Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, and now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, well, how sweet is the sound that saved a wretch like me. Well, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see the Lord. Come on. You see, when it comes to this song, I feel like singing instead. What a mighty God we sing. What a mighty God that we sing. Heaven and earth adore Him, angels bow before Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we sing. What a mighty God we serve. Angels bow before Him, and earth adore Him. What a mighty God that we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. I sing heaven and earth adore Him, angels bow before Him. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Heaven and earth adore Him, heaven and earth adore Him. Angels bow before Him. We wanna worship Him too. Don't give me joy in my heart, give me praise Him. Give me joy in my heart, oh Lord. No, give me joy in my heart, give Him praises. Give me praises till the end of the day. Give me joy in my heart, give me praises. Give me joy in my heart, oh Lord. Give me joy in my heart, give me praises. Give me praise until the end of the day, that I may shout and say, sing Hosanna, sing Hosanna, sing
the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the Lord, who gave me joy in my heart. Give me praises, give me joy in my heart, oh Lord. Give me joy in my heart, give me praising, give me praising till the end of the day. I sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the Lord. Sing Hosanna to the Lord. Sing Hosanna to the Lord. Hello boys and girls, welcome to Kids Corner, and guess who is back on Kids Corner? Who else besides Mupi and Muno? So I'm going to start with you today. I want you to just say something nice to your friends who are watching on television. Thank you for joining. Wow, of course, you're already welcome and we say thank you. What about Muno? What do you want to say to your friends? Hi. Hi. Okay, just give us the royal word, you know that? Yes, that's Muno for you. Say hi and thank you for joining us. This place is for kids, by kids, with kids. And we are so excited to have Muno and Mupi back on this show. Guys, what do you like doing? I like singing. You like singing? Let me find it. You like singing? No, I like playing video games. Video games? Are you sure? Yes. You know, I'm also a very good gamer. Do you think you can beat me to it? Yes. But now today, let's do what Mopi wants to do, that sing. And I want you to choose the song. I have a friend. I have a friend. Okay, who's your best friend? Callum. Callum. I thought you say Uncle Ivan. Come on. No, it's fine. Who's your best friend? Zoe. Zoe. Yes. Okay, now I want to ask you a simple question. Who is the best friend to everyone? Jesus. Jesus. Okay, let's hear the song. Who's going to start? Is it Mupi or Muno? No. Muno. Okay. I have a friend who is deeper than the ocean. I have a friend who is wider than the sky. I have a friend who always understands me, whether I'm happy or ready to cry. If I am lost, he will search until he finds me. If I am scared, he will help me to be brave. All I have to do is to turn to him and ask him. I know he'll keep the promise he gave. Wow, that's beautiful singing. I think next time we're not going to do a duet, we'll do a trio. Trios for 3 people, eh? Yes. Okay, we'll do the trio. Me, I'm just going. Well, there you have it, friend. We do have a friend who goes deeper than the ocean, wider than the skies, and his name is Jesus, and the name is? Jesus. There you go. His name is Jesus. Jesus is the best of all friends. Well, let me tell you, did you know at one time Jesus was talking to adults and he was telling them beautiful words, the wonderful words, the words of life. And there were little kids like Muno, Mupi, and all of you who were at home. They really wanted to see Jesus and they struggled to find a way to get to Jesus. And when they got to Jesus, guess who? There are 12 people that used to walk with Jesus. I'm looking for the name. What do you call those 12 people? Disciples. When they saw little children come to Jesus, they said, hey, don't let the little children go to Jesus. They will disturb him for speaking. And they grabbed the little children and they were going. And then Jesus says, oh, I am their best friend because my love is deeper than the ocean, is wider than the skies. Let the little children come to me. And all the children went unto Jesus. And he says, the kingdom of God is like unto these kids. And he says, I am their best friend. And of course, well, I know a song also. It says, Jesus is my best friend. Of course, Jesus is the best friend. Do you know that song? Yes. Are you sure? Yes. Can we do one stanza together? No, well.
Well, We know it, but we don't no, know we just it. do the part that says, Jesus is my best friend, and then we are good. Is that okay? 1, 2, 3, go. Jesus is my best friend. Okay, yes, Jesus is our best friend, and I'm sure he is your best friend. And the song said, his love towards us is deeper than the ocean, and it's wider than the skies. I want to let you know, according to Proverbs 17:17 says, a friend loves at all times, but which friend loves us more than Jesus? And we ought to love Jesus, and we also ought to love one another. Is that okay? Yes, we also ought to love one another, love people in the community, people at school, people in the entire world. And there are so many ways we talk to our friends. What are some of the ways that we talk to our friends? What do you use? Nice words. Nice words. What else? Helpful words. Helpful words. Yes, that's what is needed, because we need to be like the best friend we can be. So if you want to be a best friend, you also need to be a best friend. I have learned a lot today that Jesus' love towards us is deep and it's also wide, and we ought to love one another. So you know what we're going to do today? We are going to ask Muno to pray and thank God that he is a good friend, and we should become good friends to those who are with us. Is that a good deal? I think last time we met, who prayed? Me. So are you going to pray today? Yes. All right. So boys and girls, wherever you are, hands together, eyes closed, and Muno will pray for us. Our Father, thank you for this day. Thank you for all that you've done for us. And please help us when we struggle. Amen. Amen. Wow, that's the reason why Jesus is our friend, so that when we struggle, he is there to help us. So we are so excited. I hope you brought friends, because we are talking about friendship today. We can't wait to meet again next week. And of course, today we've got to say goodbye, because we know you love us, because we love you, because we are friends, and Jesus is our friend. So from all of us, my name is Uncle Ivan, and this is Rupi. and Muno. and we say bye. Na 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 na. Now everybody wants to know. Everybody wants to know. Everybody wants to know who my Jesus is. Now everybody wants to know. Everybody wants to know. Everybody wants to know who this Jesus is. He's the lily of the valley. He is the bright and the morning star. Yes, he is the fairest of 10,000. Yes, everybody just wanna know. Everybody wants to know. Everybody wants to know. Everybody wants to know who this Jesus is. No, everybody wants to know. Everybody wants to know. Everybody wants to know who this King Emmanuel is. Let me tell you now, he's the lily of the valley, the bright and the morning star. Jesus is the fairest of all the 10,000s. Yes, my Jesus, I just wanna know.
is easy when you're up on the mountain. You got peace of mind like you never known. But things change when you're down in the valley. Don't lose faith, for you're never alone. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, you make them right. And the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. You talk of faith when you're up on the mountain. The talk comes so easy when life's at its best. Now he's down in the valley of trials and temptation. That's where your faith is really put to the test. For the God on the mountain is still God in the valley. When things go wrong, you make them right. For the God of the good times is still God in the bad times. The God of the day is still God in the night. The God of the day is still God in the night. Wazwai vana vaMwari. Toda kutenda nevaimbi sangano rinoti kuti Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei pamanheru anhasi. Musoro wedu wenyaya unotiko vakamukunda neropa regwayana. Vakamukunda neropa regwayana. Mwari atiitire zvakanaka. Saka tichaverenga pabhuku razvakazarirwa chapter 12. Yes, tichaverenga verse 7 kusvika verse 12. Tichazoverengavo zvakare zvakazarirwa chapter 16 verse 13 to 14. Tichazoverenga zvakare zvakazarirwa chapter 13 verse 7 to 9. Tozoverenga chapter 13 iyoyo verse 11 ne 17 or to 17. Tichaona zviri ipapo kutiko zviri kufamba sei. Then we'll have our case study on Daniel chapter 3. Tamboona zviri pana zvakazarurwa. Saka regai muverengi wedu ativerengere zvakazarurwa chapter 12 verse 7 to 12. Zvakazarurwa chapter 12 verse 7. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Kurwa kwakavapo kudenga. Navatumwa vake vakarwa neshato. Mikari navatumwa vake ndokumva varwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vake. Shato ndokumva yarwa ina vatumwa vake. Vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa. Shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare. Inonzi Diabolos na Satan. Munyengeri wenyika yose. Vakakandirwa panyika.
navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwa inzwi guru kudenga. Haleluya. Richiti. Ya. Zvino ruponeso rwasvika. Haleluya. Simba noushe Ya. hwamwari wedu. Come on, ya. Umambo hwaKristu mwari wake. Come on, yes. Nokuti mupomeri wehama dzedu vakangirwa pasi. Come on. Wakavapomera pamberi pamwari masikati nousiku. Masikati nousiku, yes, verse 11. Ivo vakamukunda neropa regwayana nesoko rokupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Haleluya. Come on, yes. Yeah. Oh, yes. Amen. Come on, yeah. Haleluya. Sangano roti kudino muverengi. Regai tinzwe nyaya. Zokurira verse 11. Verse 11, yes. Ivo vakamukunda neropa regwayana neshoko rokupupura kwavo. havana kuda upenyu hwavo. Haleluya. Sangano roti kudino muverengi. Now mainzwa here nyaya pano. Vhesi iri kuti kwakaita hondo kudenga. Mikaeri ndokurwai navatumwa vake. Satani ndokurwai navatumwa vake. Vhesi inoti Satani haana kukunda. Saka tiri kurwa nemhando yakakundwa. Tiri perona vamwari. Saka Satani anotirwisa akakundwa. Saka ndogara kutaura navanhu vanofarira bhora. I know most men vanofarira bhora, soccer. Kutiko ukamhanya neMan U unogona kudisappointika. Ukamhanya neChelsea unogona kudisappointika. Chikonzero vanombokundwa. Unogona kuzorara uine boots. Vakundwa. But indakati handina team. Iri kuwina ndo yangu. Tiri pere vana vamwari. Saka panyika famba netimu yakawina. Timu yakawina itimu yakwaJesu. Saka mai vakangwara vanomira patimu yakawina. Ndo isingape BP ne stress. Saka Satani ndokubva akundwa. Unoziva pane vanhu vanorwa vaya anokundwa oramba aripo akamira. Monzi uyu ndiye akundwawo. Ari nani? Pane makundirwa aSatani. Vhesi inoti nenzvimbo yake haina kuzowanikwa. Saka akabva atoshayikwa. Ndo makundirwa akaitwa. Then vhesi yobva yazoti vakamukunda neropa regwayana neshoko rokupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Hatiri pere vana vamwari. Ndo mhaka tichifanira kutendeka. We have to be faithful even unto the end. Saka Satani uyu manje paanokandirwa panyika. Makamboona zvinoita munhu adonha. Ndakambodonha pabhasikoro. Unoziva kana munhu akadonha kunyange mumuti. The first thing chaanoita kutarira kuti vandiona ndivana. Saka Satani paakadonha panyika chaakatanga kutarira ndechekuti vandiona ndivanani. Akanzwa vana mai vedhoka vachimba mukadhoka. Akati vandu vandiona, baba vavo ndo vandidonhedza. Saka akatsamwa. He is angry with God's people. The devil is not our friend. Haisi shamwari yedu. But inomukunda neropa regwayana. Vakakunda neropa regwayana. Now tererai chapter 16 verse 13 and 14. Zvakazarurwa. Chapter 16 yazvakazarurwa verse ya 13. Yes. Ipapo ndakaona mweya yechina mutatu yakaita samatapi ichibva muromo weshari. Yeah. Nomumuromo wechikara. Nomumuromo wemuprofita wenhema. Right. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Right. Inoenda kumadzimambo enyika yose. Vakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Hallelujah. Now terera ichechi yaMwari. Satani uyu ko Zveshuwa ariko. Amen.
ndati ndikonfirme manheru ano kana tichitaura nyaya yaSatani is not a myth. Satani ariko ende akakandwa panyika asiri ega, akakandwa aine vatumwa vake. Saka hondo yakarwiwa kudenga akakwanisa kunyengera ngirozi dzisina kumbobvira dzaona chinonzi bhawa. Ngirozi dzaakanyengera hadzina kumbobvira dzakaona zvawakaona iwe pano panyika, but dzakanyengerwa dzikamutevera. Saka haugoni kumukunda uri wega. Imwe strategy yake chapter 16 ndeyekuti anokokera madzimambo navanhu vose kuburikidza nezviratidzo. Saka imwe tsika yaSatani kana achinyengera anoita zvekukoka kuti huyai, ende kana achikoka anotsvaka zvinokweva vanhu kuti vauye. Anotsvaka zvokuti kana achitaura newewe you will say this is an innocent move. Ndazviitavo ndichida kuti mwana apone, ndazviitavo ndichida kuti mhuri irarame. Variko vamwe vari kungotaugwa musocial media kuti vari kudibura zvigumwe kuti vaite mari. Amen. Ndakahwa mumwe achitiko naye vedu ndaida kutombobvunzavo kutiko iko kachigunwe kadiki kambori nebasa rei. Ndiri kuti Satani kana achikoka pazvinhu zvake anotanga ainvita zvomva zvaita sekuti it's an innocent move. Uri kungozviitavo kuti murume arambe aripo, uri kungozviitavo kuti vana vachengeteke, uri kungozviitavo kuti basa risapera. Saka anokoka ende anenge achikokera vanhu pazuva guru rokutsamwa kwaMwari. Inzwai vana vaMwari, zuva richinyura richibuda zvishoma nezvishoma, rutsoka rwomuparadzi runotevera, nyika inoguma. Now teererai pachapter 13 verse 7 and verse 9. chikapiwa masimbawo kuti chirwe navatsvene, chikapiwa masimba kuti chirwe navatsvene nokuvakunda ya nokuvakunda chikapiwa masimbawo pamusoro pamarudzi ose, right, come on, right, nendimi dzose nendudzi dzose, vose vanogara panyika vachachinamata, right, ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yegwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Imwe tsika yaSatani ndeyekuti kana akoka akaona zvokukoka zvanetsa anorwa. Saka imwe nzira neimwe strategy yake ndeyekurwa navana vaMwari, ndeyekurwa navanotenda kuna Mwari. Verse 11 to 17. Zvino ndakaona chimwe chikara chichirwa chichibva panyika. Come on, yeah. Chakanga chine nyanga mbiri segwayana, right, chikataura seshati. Right. Verse 12, yeah. Chinobata namasimba ose echikara chokutanga pamberi pacho. Right. Chinomanikidza nyika navagere mukati mayo kuti vanamate chikara chokutanga. Right. Chiya chakapora vanga rokuuraya racho. Verse 13. Chinoita zviratidzo zvikuru zvokuti chinoburisira moto unobva kudenga panyika. Chinoburisira moto unobva kudenga panyika pamberi pevanhu. Vanonyengera vanogara panyika. Nokunyengera vanogara panyika. Zviratidzo zvachakapiwa kuti chizviite pamberi pechikara. Right. Chichiti kuna vanogara chichiti kuna vanogara panyika kuti vaitire chikara mufananidzo. Chiya chokutanga chine vanga. Right. Chokunondo chikararama. All right. Verse 15. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya kuti mufananidzo wechikara utaure. Right. Chichirayira kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara. Come on. Vavura, thank you, tinotenda. Now teererai pano. Imwe tsika yaSatani ndeyekuti akakoka zvikanetsa unorwa. Kana arwa zvikanetsa unomanikidza. Saka tsika yaSatani ndeyekukoka orwa omanikidza, kana zvanetsa ouraya. Saka mhando yatiri kurwa nayo inombokoka yoita setiri kuwirirana. Kana zvanetsa yorwa, kana zvanetsa yomanikidza, kana zvanetsa youraya. Ndo tsika yaSatani.
Saka paya patinogara pedyo naye tichifara naye, tichiramba tiri muzvivi, tiri kutamba nawakaipa anogona kutiuraya. Saka regai tiende pacase study yekungoona kuti zveshuwa anokoka here, zveshuwa anorwa here, zveshuwa anomanikidza here, ende ichokwadi here kuti kana zvaramba anouraya. Daniel chapter 3. Zvino mambo Nebhukadhinezara wakaita chifananidzo chendarama chakanga chakaita makubhiti 60 pakureba, right, namakubhiti 5 paupamhi, right, akachimisa pabani reDhura munyika yeBhabhironi. Ipapo mambo Nebhukadhinezara wakatuma vanhu kundokokera machina. Now tererai chechi yaMwari, Satani akukoka. Manzwa here mambo Nebhukadhinezari kuti paaita chitombi, the first step anokoka vanhu kuti huyai, anoita zvokudaidza kuti huyai. Nawo pana zvakazarwa taona kuti imwe nzira yaanotoita nayo, anotoita zvishamiso kuti vanhu vacho vauye. Mazuva ano Satani kana ounganidza vanhu kuti vamutevere, unotoita zvishamiso kuti vanhu vamutevere. Zokonoko vanhu vokanganwa kuti Mwari achitituma kuinda kubasa. Paanoti endai neivhangeri muparidzire zvisikwa zvose, anoti izvi zvishamiso izvi zvichakuteverai. Saka vanotenda vekwaMwari havatevere zvishamiso, but zvishamiso zvinotevera. Saka vana vaMwari havatsvaki zvishamiso, but zvinoita vokutevera. Ndo mhaka Dhavhidhi achinyora zvaMwari we paanoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chatindoshayiwa. Kana opedza pisarema iroro anoti unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose upenyu hwangu. Ndichagara mumba maJehovha mazuva namazuva. Saka vana vaMwari havatevere unyoro nenyasha, havatevere zvishamiso, but zvishamiso zvinovatevera because vanenge vamira pana Mwari. Saka chavo kumira pane zvakarehwa naMwari. Kana vamira ipapo zvakarurama zvaJehovha zvovatevera. Saka panapa vakomana vanobva vadaidzwa kunzi uyai, nyaya yatakudaidzirai yakanaka chaizvo. Saka Satani anoita zvekukoka vanhu kuti uyai. Ndo mhaka kana nyaya yacho yakuitwa, vatete vekuUK vanotumira mari. Amen. Vobva vati muroora wangu ndiwe muroora mukuru mumusha. Saka pafunction iyi haungashayikwa. Ndiwe watinototemba newe. Vobva vakoka a very good and nice invitation. Tinozviziva kuti uri muSabata. Amen. Atiri pere chechi yaMwari. Ende kana muchida kuziva Satani kana wokoka, when they speak, when they talk to you, these people, they actually tell you kuti we know you are an Adventist. But patakukoka hatina hedu chatatikubati, tanguti samai vedu vasara unge ungoripo wakatsigisa. Hallelujah. Saka vana mai vari kuinda kundotsigisa makuva achirohwa, vari kundotsigisa ndonga mabwe dzichiitwa, vari kundotsigisa kung'anga kuchiindwa. Chikonzero vari kuti zvino ndingagodiniko, vana vasisi vangu ndini ndakaitwa sara pavana. Uyu mukomana weAustralia akanditengera imba ndiye anditumira mari. Hallelujah. Atiri pere chechi yaMwari. Saka Satani kana achikoka akaita sokuti it's an innocent move. In fact kana akutokoka anototiko tinozviziva mai kuti zviri kunetsa muda kuinda kumusangano. Aiwa hazvina dambudziko kana mangobva ikoko mari tatotumira, even nekuinda kumusangano kwacho tatumira. Kune mauniform eredhokasi tatumira neyekutenga uniform. Saka chinenge chichitsvakwa ndechekuti kunyangwe tazokutengera uniform takupaine mari yokuinda kumusangano, kana mabva ikoko kuno mutambo. Haleluya. Ndo mhaka uchinzwa vachiti aiwa ndine vana vomukoma wangu akashayika, havasi havo maSabata, but vana ivavo vakanaka.
Zvino vari kutotsvaga network kutiko kana pati gare nchamhanya kunetwork mukomana anogona kunge atumira mari. Pedzisai pamasirira paya. Verse 2. Ipapo mambo waNebhukadhinezara wakatuma vanhu kundokokera machinda ishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemurayiro. Muri kuzwira vanhu vari kukokwa. Hapana ari kusara mukuzviona here. Ari kukoka vese. Navabati vose vamativi enyika kuti vauye kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezara. Come on, yeah. Ipapo machinda navarayiri namadzishe navatongi navachengeti vepfuma namakurukota navazivi vemurayiro navabati vose vamativi enyika vakaungana kumutambo wokugadzwa kwechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezara. Vakamira pamberi pechifananidzo chakanga chamiswa naNebhukadhinezara. Zvino mudanidziri teereresai vana vamwari. Inzwai mudaidziri akudaidzira. Vapambokokwa vanhu vakanzi uyai, handiti ndizvonai. Vakati aiwa takokwa toinda mambo ati koka. Chinzwai mudaidziri zvaakudaidzira. Teerera. Akadanidzira achiti munorayira namarudzi. Munorayirwa imi vanhu namarudzi ose. Come on. Ine nguva yamunonzwa kurira kwomumhanzi nomutopota nembira norudzimbwa nomutengeranwa namarimba nezvimwe zvose munoridzwa. Muwire pasi chinamata chifananidzo chendarama chakamiswa namambo Nebhukadhinezara. Yambotanga ichinzi muri kungouyawo. Hatiri perona vamwe. But yakunzi amungoitavo zvinoita vamwe. Muri kurayirwa kuti mungoitavo zvinoita vamwe. Yambotanga ichinzi aiwa bodo tangotengerawo mwana foni. Haleluya. Tiri pera vana vaMwari. Yodzimara yakunzi ingoitavo zvinoita vamwe. Ateerera. Verse 6. Ani asingawiri pasi. Chinzwai manje. Pambokokwa vanhu vangosvika vakutonzi maakunamata chifananidzo. But dai yangonzi maakunamata iri right. But teererai zvakutaurwa manje. Condition. Ani asingawiri pasi achinamata nenguva iyo. Come on. Achawisirwa mukati mevira romoto unofuta kwazvo. Inzwai chechi yaMwari. Satani haisi hama yedu. Satani haisi shamwari yedu. Musatamba naye muchiita makuhwa. Musatamba naye muchinyaya vana vamwene. Musatamba naye muchichita varume venyu. Haleluya. Hatiri pera vana vamwari. Musatamba naye muchiinda kun'anga. Musatamba naye muchinotsvaka nhombo nemitevuro. Haisi shamwari yedu. Unomboita sezviri right. But gare unopa mhiko dzokuti hapachadzokerwa kumashure apa. Hatiri pere vana vamwe. Maizviziva here kuti mudhorobha redu reHarare kana waakuda kuita mari chitsvaka kutengesa zvinhu zvinotengwa navanhu vemanjuzu. Haleluya. Ende vari kutoti hapana asina njuzu yake. Amen. Tiri perona vaMwari. Ende kana vahopinda ipapo vanopinda vachita sekuti it's an innocent move. But gare kana vaikoko vanopiwa mhiko dzokuti hapachadzokera kumashure. Ende imwe mhiko yacho inenge ichiti ukarega uchafa. Zvinoda kufa ndiani? Ndotsika yaSatani. Unombokoka kana zvanetsa urwisa kana zvanetsa uraya. Muri pera vana vaMwari. Saka Satani wetinotamba naye uyu haisi shamwari yedu. Kana ndikurangaridzei kuti ko pandiri kupedza mari dzo ino ndichakudaidzai. Vanoda kurumuka kuti hatichada kuita shamwari dzaSatani. Tichada kuita ukama naye. Amen. Tiri pera vana vaMwari. Saka vakomana vatomira vari kuti hatadaidzwa varipo kwemva kwanziko pamunonzwa kurira kwemitengerano norudimbwa. Amen. Mopfugama munamata. For your information, Satani anoshandisawo music kuti vanhu vamunamate.
Amen. Titiri perona wamwari. Imi munoti music iriko mazuva ano ingori yeni innocent music eremi. Wakambonzwa mwana achiterera kunyange ukamudaidza akaisa ma-earphones haana chaanonzwa. Anogona kuswera apa akateerera music achiti ndiri kunzwa kunakirwa nayo. Hazvisi zvoga zvina madhimoni aSatani. Akakandirwa panyika nengirozi dzake. Ndiwo mhaka zvakada. And at the same time zvine addiction. Saka Satani kana achiita move yake haaise move isina addiction. Hallelujah. Ntirep inzwe yapo. Amen. Imi munongofunga kuti zviri zvoga here kuti Satani anonyatsokuisira channel imwe yacho inonziko small like a free channel andizvo nai unongoiona because wakatenga is it decoder or something Z World Star Life. Amen. Ina vanhu vekuti vamwe vacho kana uchiona unoona vari right vane kudanana kuri right asi havanamate Mwari nomuzita raJesu. Imi sekufunga kwenyu munongofunga kuti Satani ndokungoda kungokuentertain naye chete kungoti haiwa fara henyu. Satani haana kupusa. He is in the business of destroying people. Satani haisi shamwari yedu. Haikendei kutamba navakaipa. Ndo mhaka kunyangwe navana vanozviteera kunyangwe mukada kudzora unozwa kuti mama for your own information I've really waited but zvanetsa vakomana vekuchechi vacho they are not coming forth vakangoipawo hamusi kungoona here vamwe vari pano na Z World nevari pana Star Life vari vanhu chaivo chaivo. Saka mupfungwa dzake anosara achiti kunyangwe nevasinganamate Mwari vanhu chaivo variko. Amen. Atiri pere vana vaMwari. Regai ndikuzivisei Satani haisi shamwari yedu. Ukaona zvose zvaaita achimboita seanokoka kana imimi munofungawo here kuti kana achikokera vanhu kuti vamboentertain wachiona TV mungaone zvakashata pakuona TV. Saka ndingodaidza kuti iko huyaya. Haleluya. Atiri pere chechi yaMwari. Saka paanodaro anenge aine target yake anenge aine mission yake yokuziva kuti kana tasvika apa reverse hapachina. Ndo mhaka muchingovonawo navamwe vanamai vakungoitawo give in kuzvidiso zvavana vavo ngoti ndizvozvo kuti ndingagoita sei ndo zviri kungoitavo vana. And for your information vamwe vanamai vakatojoinawo vana vacho naivowo paFacebook havachabva. Amen. Chavanenge vari kutsvaga dzinenge dzingori nyaya dzokutiko ko vaya vari kutukana vachiti kudini ndo dzavanoswera vachitevera nezvinyadzi zvepasocial media. Satani haisi shamwari yedu. Muri pere vana vaMwari. Saka chinenge chazara mundangariro yamai zvituko nezvinyadzi kudarika mavhesi aMwari. Haleluya. Imaiziva here kuti vari kuona mai vekuti vakatanga kutuka kunyangwe naSatani anodza ngirozi dzake kuti vakomana mai vaya vatanga mhanyai munotora manotsi. Vadyiswa havo naSatani. Vagara havo. Haleluya. Pabooster raSatani. Vachifidwa news dzekwaSatani. Varipo. Amen. Imi munoziva here vafundisi kuti kune dzimwe mharidzo dzisingachaparidzike zvekutiko zvaakunetsa kutozvitaura. Amen. Kuti zvakashata kuti mwana aroorwe nemunhu asiri pakutenda kumwe chete nesu. Zvakuita sekuti kwaewa iko zvino vakomana chingomodhareta ivo patava apa pakuda moderation. Vanhu vadyiswa naSatani to the extent yokutiko zvakunetsa kutoudza vanhu kuti sabata rinochengetwa riri dzvene. Amen. Variko vamwe vakutoti vatori pano noti kare kedu taimborichengeta mani. Mwari akuitirei zvakanaka. Musatambira pana wakaipa because Satani ndi Satani. Tiri pere vana vaMwari. Saka akambva atovadaidza but manje Satani manje akangwara. Haakurumidzi kuuraya. Amen. But chidiso chake kuuraya. Saka kana uchinge waramba anobva azombokudaidza because Shadrach, Meshach naAbednego vainzi vanenge varamba vanokandwa mumoto. Ndizvo nai. Haleluya. Vatanga vambonzwa music. Rikanimbokutaurira nenyaya yemusic. Kunyangwe nomuchechi zvaakutonetsa futi.
Amen. Vatoriko vamwe vokuti ukatotaura navo kuti zvakaipei mufundisi, hazvina kutomboipai, zvakaipei, zvina kutomboipai. Ungofara handipari kutoimba kuti Jesu. Amen. Iwe hauzvizivi here kuti ndiye Jesu wacho akatotiko havasi vese vanoti ishe ishe vachapinda mumambo wekudenga, asi vanoita kuda kwababa vangu vari kumusoro kudenga. Saka iwe ungambva watoshamisana nekuti paimbwa kuti Jesu womubva watotiko, saka ndepa Jesu. Tiri pera vana vaMwari. Aiwa, vanoziva power yemusic kana maivepo gore riya rainzi back to black, maivepo here makore aya imi kana maberekwa. Kune chimbo chaiimbwa kuti chipinze vanhu mugwara, chaiimbwa maybe after every 5 minutes or after every 10 minutes, chainzi mombe mbiri namadhongi mashanu sevenza nhamo ichauya, mombe mbiri namadhongi mashanu sevenza nhamo. Chaiimbwa after every 5 minutes or 10 minutes kusvika chasinga mundangariro nomupfungwa dzavanhu, zvokuti waingoti kunyange uchifambawo iwewe uchitoenda kupulpiti wagona kutanga kutoimba mombe mbiri namadhongi mashanu sevenza nhamo ichauya. Satani anoziva kuti kana tabata pamusic tapedza navo. Amen. Saka akaisa junk music mundangariro dzana mai navana zvese nana baba to the extent yekuti pavanonzwa music chaiyo haichina taste. Amen. Handinoziva kuti kwajaira mafast foods. Amen. Matest buds wanotora that line zvekuti ukazodya chikafu chakanaka chine dovi, amen, achitesti haunakirwi. Ini ndakambobva kuSouth Africa rimwe gore, ndokubva ndapinda mubhazi, ndaibva pano pachipark station ndichida kunoburikira kumasvingo, ndokubva ndakwira bhazi, ndakatobatawo mabhuku somunhu wamufundisi. Amen. Ndakatobata, I think I Desire of Ages in a Great Controversy, ndichiti pandosvika kuZimbabwe ndendafamba namabhuku. Ndokumva patanga kuimbwa nokuridzwa. Unoziva driver wacho ainyatsomeka sure I still remember ane song yairamba achidzokorora, yairamba ichidzoka makore iwayo, yainzi porongiwe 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 porongiwe. Unoziva paakaramba yonzi porongiwe porongiwe, ndakangozotiwa ndindadi, ndobva ndakanda mabhuku ndokumva ndatarirawo. Unokuona kuti porongi wacho wakaita sei? Ndaiburukira mumasvingo kuti ndiende kugwere, ndaburuka mumasvingo kuti ndiende kugwere. Pandakafamba step kubuda mubhazi, ndaingofamba step yaporongiwe porongiwe. Zvakapedza 1 week mumusoro muina porongi. Satani haisi hama yedu. Unogona kumbofunga kuti tiri right neukama, achimboisa achiti akambofamba ombva amboisa mavara evhesi, ombva amboisa mavhesi emubhaibheri, but haana mission yamavhesi emubhaibheri, ane mission to destroy. Haisi hama. But Mwari ngavonga, haleluya. Vhesi inoti vakamukunda neropa regwayana. Hapana vanokunda nesimba ravo. Rega ndikutaurire, vana vatinavo nhasi, tiri pera navaMwari, nepatava nesocial media namadhimoni aSatani akazara musocial media, mai hamufi makakunda nokukuza imi. Nokukuza kwenyu, nokutiudza vamwe pano kuti havangu zvino ndinokondrora. Amen. Ani munoziva riko shimo yavakuru inoti wakabereka sekera muchidende? Hauigoni. Unoigona ndiKristu Jesu. Vanokunda neropa regwayana. Atiri pera vana vaMwari. Ndokotaura kuna mwana mai wekwedu kudistrict kuti mai dzikamai minde kuna Kristu, muudze Kristu kuti kondrorai baba. Amen. Iwewe uchitadza mwana wako ane muteenager chaichai, ogona baba vacho vane 30 years, baba vacho vane 40 years, iwewe. Amen. Imamusi kuziva zviri kuitika munyika yeremi. Zviri kungozikamwa kunzi baba vakabatwa neava vasikana vama 2000 ava. Aya, ama 2000 vainda baba. Kuda kutema nemadhimoni anawafana ivavo. Hallelujah. Iwe baba vanodzimara vachiti so, vakakutarira wakarara so, vabva kuna ama 2000, vakakutarira uchita ngononoka, vanoda kudedzera apa ndo pandakaita dzungu apa. Kuroora iwe.
ipapo panokundwa neropa regwayana. Hatikundi nokuda kwedu kutoga, tinokunda nemhaka yaJesu. Ndiye anoti nyika yapidiguka, nyika yatenderera, anomira navanhu vake. Ndorangara rungano rwakamukomana kakanomira pakevi, kakamirira bhazi kakabata suitcase. Haleluya. Kakabata karipo Mandara aitosurawo makave omutondo ari pakoda ipapo. Akati mufana wakamirirei? Zvika ndakamirira bhazi. Kanzi mufana hakuna bhazi. Amen. Munoziva mabhazi edu aya maEVM ekudhara ataimukira aya aiti kana muda kunzwa kuti rinouya unoisa nzeve pasi woti riri kutinhira riri kure uko. Ya raisamira pasina bus stop. Amen. Raisamira pakona pakevi. Ndizvo ere vana vaMwari. Sitaingopati pakona ikevi takauyewa manje ipapo raisamira ipapo basi. Saka Mandara anotiko mfana pawamira apa bhazi harimiri, enda pabus stop. Mfana nomva aramba akamira. Haleluya. Kanzi naMandara mfana ndopa uchazoona kuti miromo yavakuru haiwiri pasi. Bhazi nomva rauya, nokumva ratinira Mandara nomva amira kusura makave kati ndiudzwa kuti mfana uyu kawo ndambokuudza. Bhazi rakusvika mfana nomva asimudza ruoko kumisa bhazi. Mandara nomva anzwa bhazi richirova change down, richisvika paiva nomufana nomva bhazi ramira. Haleluya. Mfana nokumva apinda bhazi step yekutanga step yechipiri pabhazi paya, nokumva acheuka, nokumva ona Mandara akamira akashamisika, nokumva awevhera Mandara, nokumva ati driver webhazi ndibaba vangu. Tiripo here vana vaMwari? Nyika yasvika payasvika apa, ari kucontrola the affairs of this world ndibaba vedu. Tinoudza Mandara, nyika yaipa, vana ndakabereka, murume makatipa, mirai pano Mandara. Toda kugadzira nyaya iyi, toda kugadzira nyaya yababa. Mwari toda kugadzira nyaya yababa. Mwari toda kugadzira nyaya yavanava. Toda kugadzira nyaya yava pasocial media. Tinokunda neropa regwayana. Izvi zvawakaipa hatikundi togai. Saka vakomana pavanotorwa vanobva vanzikwa imi vakomana imi hatingachinda rikaitaurana futi. Sabva Satani atangidza zvikanzi takuita zvekutaurirana futi. Amen. Yokukumanikidza yairamba yaititaurirana. Satani is so patient. Akambokuposa paumandara but asati apedza. Angakuposa uina vana vaviri but paunoita vechi4 asati apedza anouya. Haaite give up. Akakupotsa uchiri mai but iko zvino waagogo haasati apedza. Noramba achiuya. But Mwari ngavongwe. Tinokunda neropa regwayana. Papo tokunda. Saka vakomana vanobva vadai ngataura nevakomana. Maune here kuti muramba kunamata Mwari wangu imi? Kana maramba kunamata Mwari wangu imi mika, Mwari achakurwirai paruoko rwangu ndeupi? Munoziva here kuti pane maconditions atinoiswa muupenyu ekuti ndakakuudzwa navanhu kuti kana muchinge maramba achakuchengetai ndiani? Variko vakasvika pamacompromising positions okuti murume akatomuudza kuti manje saka kana uchinge waramba, amen, inongorambawo hako but amen, uringoonawo ikonomi mamiriro yakaita, handiti iwo hauna kana. Amen. Aiwa, kana mazosvika ipapo ndo paanotanga kukuudza kuti hauna 5 O levels manje. Haleluya. Uri kungoona zvinhu zvangu zviri kuramba kufamba, tamboedza tikaedza izvi. Ameno, iwo ndio uri kuramba wakasimbira pachisavadha chako, but dai wangobvisa uniform tangomhanya tinodzoka. Tigadzire nyaya yomumusha. Vana mukoma vese vari kutozvitauravo. Ameno, ina hangu hanyanyi kuenda kuchechi but mukoma vangu unoziva kuti ndi-elder but vari kutozviitawo izvi. Ameno, yochisavadha chako chabva chinyanya kusiyana nechamukoma wangu elder pai. Haleluya. Atiriperana vaMwari. Variko vanhu, ini I was quoted one day, ndakavudzwa nomumwe kuti pata ndizvozvo tiri kunamata hedu matizvisaitwa izvi, ini ndo zvandoita ende naelder wenyu district chairperson tinosangana. Inzwai vana vaMwari, hatigoni kukunda nemhaka yesimba ramaerida.
hatigoni nesimba ravarume vedu, hatigoni nesimba ravafundisi, tinogona nemhaka yeropa regwayana. But our God whom we serve is able to deliver us. But if you not know this, O King, we are not going to bow down to your golden image. Atiri perona Mwari, a time inofanira kusvika yekuti mai vanomira pachokwadi. Vakomana navasikana tinovadzisa kuti dare to be a Daniel, dare to stand alone. Kunyangwe zvaoma mira pana Mwari. Vaimbi vekwedu vanoti God of the mountain is still God in the valley. When things go wrong, he will make them right. He cares. Ane hanya nesu. Panosvika, panofanira kusvika nguva mai pavanomira sa Joshua. Voti, kana ndiri ini nemhuri yangu, tichashumira Jehovha Mwari anopona. Haleluya. Vamboudza vanhu kuti zvitsaurirei nhasi wamunoda kushumira. Vamwari vaishumirwa namadzibaba enyu mhiri kwerwizi, kana vamwari vavaamori vamugere munyika yavo. Asi kana ndiri ini neveimba yangu, tichashumira Jehovha Mwari anopona. Ende pavanenge vachidaro, vanenge vachiziva kuti Mwari wacho anogona kunyarara. Haleluya. Imi ana Mary Magdalene, not Mary Magdalene, the other Mary. Haleluya. Hanzvadzi yaLazarus na Maria vakamira pashoko rairanzi naJesu, kurwara uko hakusi kwekufa. Vakatoudza chembere dzaivepo. Amen. It's my imagination kuti iko Jesu wedu wati haafi. Amen. Vakatoudza chembere dzaivepo kuti Jesu wedu number 1. Kana tasvika pane zvinorema, chembere dzaivepo zikati vanangu hamusati mavona akakakushamanyai koita kwakuita mukomana, ndakakufanura kuoitaka ndeke kuoneka. Ende zveshuwa Lazaro akafa. Haleluya. Atiri perona vamwari, ndiri kutini kana tamira pakutenda, zvinorema zvingavuya, zvinorwadza zvingavuya, handei tindomira padombo rakakwirira kuti darika. Vanokunda nemhaka yaJesu. Hatikundi tiri toga. Saka vakomana vanobva vabvuma zvavo vati no mambo isitapedza nemi, zvikanzi vakomana ngavabatwe ngavaendeswe mukati memoto, ndokubva vabatwa ndokubva vasungwa ndokubva vaenda mukati memoto. Haleluya. I like this other preacher anotiko vakomana pavaikandwa mukati memoto. Haleluya. Jesu akanga atoo mumoto busy. Haleluya. Tiri perona vaMwari. But now I would not like to say he changed the temperatures. Amen. Because dai akachinja matemperature ka deno tambo zeBhabhiloni dzisina kutsva. Amen. But akachinja the type of fire. Kuti moto uchiva moto wakafanana kupedzisira, uchapisa vatadzi nezvitadzo zvose. Ndo mhaka vaivasaidzira vakatsva, netambo dzeBhabhiloni dzakatsva. Jesu ndokubva amira navo, vanokunda neropa regwayana. Hapana pamwe petinokunda napo vana vaMwari. Ndi Jesu chete anotipa simba rokukunda. Verse 29 inoti Nebhukadhinezari akati, handisati ndaona Mwari anorwira nomutoo wakadai. Ndiye Mwari anofanira kunamatwa. Chikonzero, Mwari wedu kana orwa omira nesu, anomira nesu nenzira yapamusoro. Zvaizivikanwa naNebhukadhinezari ndezvekuti machinda anomira namambo orwira mambo wavo kuti asafa. Amen. Mukaona vese vaya vanenge vakagadha nekurinda vanoremekedzwa. Amen. Very willing to die for their king. Hallelujah. The king is not willing to die for machinda. Amen. But Jesu ndiye akauya kuzorwira machinda ake. Anorwira nomutoo unoshamisa. Ndiye Jesu anofanira kunamatwa. Vanomukunda neropa regwayana. Ukaverenga vaRoma chapter 6 inoti naimi torambira muzvivi here kuti nyasha ziwande. Kuti Aisha, isu takafa muzvivi torarama seiko mukati mazvo? Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake, kuti saiye, haleluya, wakafa akamuka, nesuwo tifambe neupenyu hutsva, kuti muviri uyu wezvivi ushayiwe simba. Hamuna kunzwa here Jesu achitaura achitaura pana John chapter 3, achitaura achitiko kuna Nicodemus, chakaberekwa nenyama inyama, asi chakaberekwa nomweya. Saka aitiko vanhu pakurarama napakuberekwa, iwe neni takaberekwa panyama. Ende panyama ndo mhaka uchinzi madhuve kai. Amen.
ndo makamuchinzi achihera kai. Haleluya. Ndo makamuchinzi nyatshonga. Haleluya. Saka kana zvati kwidzei unotoudza vana kuti hamundizivi ndiri shonga ini. Kana zvati netsei kana murume unomudza ndonzi achihera ini. Tikonzero panyama muri achihera. Panyama uri madhuve. Panyama muri amasivanda. Haleluya. Hatiri pere vana vaMwari. Asi ipapo ndo panonzi naJesu, uyu muviri uyu wezvivi unofanira kushayiwa simba. Unoshayiwa simba papi? Paropa rapamuchinjikwa. Ndo mhaka Jesu paakafamba, Joni paanomuona anoti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Vanokunda nemhaka yeropa regwayana. Iye anoti vose vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vanzi vana vaMwari. Iwe wega una simba, but vose vanomugamuchira unovapa simba rokuti vanzi vana vaMwari. Vanokunda nemhaka yeropa regwayana. Fana anorasika atoenda kure, vanhu vanomutaura naye mukomana kumba kweinde kupi. Baba vako vanonzana kuti baba handichazivi zita rako, phone number, address yekumba handina. Zvonzi saka tokubatsira sei? Mukomana anoti chandooziva ndechekuti pedyo nokumba kwedu there is a church. Amen. But pachechi apa pane muchinjikwa. Amen. Saka take me to the church in a cross. Kana ndasvika ipapo, I will know my way home. Amen. Take me to the cross and I will know my way home. Pose patakaraswa nawakaipa, pose patakanzvengeswa naSatani, tinodzoka bedzi taenda pamuchinjikwa waKristu. Ndo mhaka Pauro achiti handina nyadzi nevhangeri, nemhaka yekuti isimba raMwari rokuponesa vanotenda. Hapanazve chinoponesa kunze kwevhangeri. Mwari achida kuponesa vanhu panyika, akadzika muchinjikwa, akasima muchinjikwa pakati penyika yazvino nenyika inouya, kuti vari panyika yazvino vanoda kuenda panyika inouya vanotarira pamuchinjikwa. And by beholding the cross they become changed. Panoramba vakatarira pamuchinjikwa, upombwe hunosara. Amen. Makuhwa anosara, utsotsi nohumbavha hunosara, hun'anga nokuda zvehun'anga zvinosara, uroyi hunosara, zvinorema zvinosara. Takatarira pamuchinjikwa unoparadzanisa nyika yazvino nenyika inouya. Toda kunamata manheru ano navanoti Mwari ndipeivo simba. Haleluya. Vakadaro itai amen. Apa ndoda kukunda neropa regwayana. Vakadaro itai amen. Simukai toda kunamata. Ndoda kukunda neropa regwayana. Vakadaro simukai toda kunamata. Ndi Pauro anoti shongai nhumbi dzokurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa namana diablos, nokuti hatirwi nenyama neropa, tinorwa navabati vane simba namadzishe erima. Zvedzinza rokwenyu haumbozvigoni usina Kristu iwe. Zvekumurume wako chaiko kwamunobva haugoni usina Kristu iwe. Zvakuitwa navana mazuva ano haugoni usina Kristu iwe. Unogona kunge uri kutogara nemwana mumba uchiti tiri right, achitoimbisa paSabbath school uchiti ndine mwana wangu ari right, iye ari kumanjuzu, iye akajoina Satanism. Unogona kunetsana nomurume uchiti ndo zvakungoita varume vose, iye akadyiswa naSatani. Iwe unofunga kuti chii chinobuda pari akanodana navasikana vamanjuzu ava? Kudyiswa koga navakaipa. But vanokunda neropa regwayana, vanokunda nemhaka yaKristu. Saka uri voga ugoni kukunda. Manheru ano toda kudaidza vafundisi vauye kotinamatira. Haleluya. Yes, naona Pastor Shumba varipo. Yes, kadaidze Pastor Shumba auye kuzotinamatira. Mfundisi vari kutinamatira. Pavakunamata ndoda kupa munamato wokupedzisira. Amen. Pavakunamata ndoda kuti vanamato nomumwe munhu ari kuti mfundisi, shuwa pane pandiri kutoda ropa regwayana rindibatsire kukunda. Uri kuti pane zvatonetsa muvana chaimo chaimo, pane zviri kunetsa mumhuri yokwedu, pane zviri kunetsa paupenyu hwangu, but hazvisi kukundika. Ndoda kukunda neropa regwayana. Zviri kurema zvemweya yakaipa hatikundi tiri toga, zvemweya yaSatani hatikundi tiri toga,
zvimwe zvinonzi ndezvekumba kwenyu, ndezvekudzinza rokwenyu, havukundi uri woga. Pamwe pacho wambondoda kuva munhu ari right, unokaruka watoshatirwa, watoone hasha, watoudza murume kuti ndokuriga iwe. Hazvikundiki nesimba rako, zvinokundwa nemhaka yeropa regwayana. NdiKristu chete anokupa simba rokukunda. Amen. Saka uri kuti apa ndo pandoda kukunda apa. Amen. Saka ndo patinoda kunamatira ipapo, pari serious paunoda kukunda ipapo pemweya yakaipa, ndo patinoda kunamatira manherano. Saka kana varipo vane pakadaro, amen, muri pamuri simudzai maoko, ndoda kunamatira. Haleluya. Kuti apa ndo pandoda kukunda. Handingoreva hangu pekutemwa nemusoro uri kungoda mvura yakawanda, ndoreva chaipo pauri kuti apa pari kurema apa. Haleluya. Apa pari kurema, pane parema mumhuri, pane parema kumusha kwedu, pane parema muupenyu hwangu, pane parema. Mwari ndibatsirei apa. Haleluya. Apa ndoda simba rangu roga hazviiti zvaramba pati simba romuchinjikwa. Mwari ngaakukomborerei. Amen. Amen. Haleluya. God bless you. Mwari akukomborerei. Pakunamata mufundisi vakunamata, pavakunamata panogona kunge paine mumwe ari kuti pastor akandatouya ndakutoda mavambo matsva muna Kristu. Haleluya. Chandakutoda ini kuvamba mavambo matsva na Kristu, ndibve pamusangano uno ndabhabhatidzwa. Amen. Ndivambe mavambo matsva na Kristu. Amen. Pari kunamata mufundisi iwe, just raise your hand. Ndakuvamba mavambo matsva na Kristu. Kana ari pakadaro ndakuvamba mavambo matsva na Kristu, chendinotoda upenyu hutsva. Kana ari pakadaro, just raise your hand pauri. Ingosimudza ruoko rwako, ingosimudza ruoko rwako, mufundisi vakunamatiri. Ngosimudza ruoko rwako, mufundisi vakunamatiri. Just raise your hand, just raise your hand. God bless you. Just raise your hand. Nguva yenyu mufundisi. Vatinamatei. Baba vedu vanodikamwa vari kumusoro kudenga, muponesi wedu Jesu Kristu naMwari Mweya Mutsvene, tinokutendai mukati memanhero ano nekutishanyira kwamaita nenzira inoshamisa. Mwari toda kufara nemusangano uno. Satani wakambotitorera mukana wekukunamatai. Amen. Asi toda kutenda nethe window yamatipa zvakare kuti tiuye kumusangano wematumba tichizokunamatai nekuti muri Mwari. You deserve to be worshipped. Toda kutendai Mwari mukati memanhero ano. Chandinoziva hatisati zvakamboitika muhistory yekunamatwa kwenyu kuti mungabvisa vanhu kuHarare imi musina shoko navo. Vari pano vana mai vauya kuzotaura nemi in a serious way. Maona tiri kukurarama mukati menyika yakaroiwa naSatani, asi mamuchiziva ini kuti mune nzira yekuti dzikinure. Toda kutenda nekuuya kumusangano kuzonzwa shoko renyu. Vama muchida kuti vanzwe shoko vari pano. Amen. Vama muchida kusunungura vari pano. Toda kutenda nerukoko runoshamisa. Vana mai vauya kuno kumberi, vanzwa kutaura kwenyu, havana kumbovharwa, vanyatsonzwa kuti ndimi Mwari muri kutaura. Amen. Saka vauya, havana kuuya kuna Pastor Kashiri. Amen. Asi vauya kwamuri. Zviripo zvakaremera vana mai. Kana taingabvunzana, asi toda kutenda kuti Mwari pavachabva panzvimbo inoi ngavabve vasunungurwa neropa rake. Amen. Shoko renyu raisa pachena. Kune vakaremerwa nemweya yakaipa, kune vakaremerwa nezvinobva kumadzinza kwavo, kune vakaremerwa nemichato chaiyo, kune vakaremerwa nemisikanzwa yevana. Mamwe mabhipi aripo haasi ekutadza zvekudya, asi mhaka yezvinorema zvisingazi. Asi nekuda kweshoko remanhero ano ratisunungura. It has been a therapy kwatiri kuti ropa raJesu chete ndo rinogona kusunungura. Saka tiri kunamata Mwari manhero ano. Sununguraiwo mai ako, sununguraiwo teta ako, sununguraiwo mainina. Mwari patichabva panapa tichiti haleluya, Jehovha wakatishanda. Maita imi nevana venyu vanzwa shoko renyu. Pane imwe nzvimbo munototi vangu havana problem nekunzwa izvi. Amen. Pavaitirwa rukoko rwekubhabhatidzwa kutanga upenyu hutsva naMwari, vasimudza maoko avo. Asi kuda kuti ndo the worst sinners, asi pane zvavanzwa muchitaura navo. Toda kutendai Mwari, musatendera kuti musangano uno ugoparidzwa shoko renyu rigoenda mahara pasina vana vachafarwa kare. Tatotanga kuvaona mafurutso ekutanga. Ropafadzai vana venyu muvaitire zvakanaka. Pamuri kuropafadza vana mai, musakanga mwamudziwa mashaka. Amen. Tainamata kuti naiwe murangarirewo Mwari. Deno shoko renyu iri raingatiringana tona. Toda kutendai patakundorara ndaiwo munoraramira. Amen. Kana zvichibvira imbotirotesaiwo zvipo. Amen. Madzikirira abviswe nezara.
hope dzinotyisa dzibviswe nezita raJesu. Asi tirote pamusoro peshoko iri nekuti ndo richatiponesa. Aitai Mwari nekuva so faithful to hear our prayers nguva dzese patinokunamata. Zita raJesu chechi inogona kuti amen. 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 Shed blind, side reaches deep, laying off the night. Yes, all I need indeed to find all that of God I come. Muhondo yedu na sata ni mwari wangu munivige muruwoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto andirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi mutungamiri wa Israel ridimi mwari munonzi Jehova wehondo vana Mozisi na vana Jo shwa Vakamukunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi kutenda tariro neru doza kapiwa kwa tiri muhondo i ngatizishandise ito sedakara kumagumo. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto handirambi kufa ndinemi kufa ifuma kakananda famu mawoko amponesi. Amuchinjiko pane upenyu Jesu ati nditarise pasine pfuma ngezvenando pamberi ndoona zvakanaka mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari apo ndakamutarisa Jesu iye akayemwerera kuti ndava mumatambudzo muchinjiko unondisimbisa mune upenyu mukutarisa pamuchinjiko wa Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari
ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko. Hakuna anozoputika, vanosimbira simbare denga. Mune upenyu mukutarisa pamchinjiko wa Kristu. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko. Hakuna anozoputika, vanosimbira simbare denga. Mune upenyu mukutarisa pamchinjiko kwa Kristu. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa pamchinjiko kwa Kristu. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, pa Kalvari. Bangisa Jesu anachitema, upenyu wake iwo wapiweni. Upenyu wangu unanechitema, iwo wafukwane wake kuchena. Ndofukitwane upenyu wake, ndozozivahu upenyu wese. Upenyu wangu iwo wechitema, ona wafukwane wake kuchena. Tema zatama shakatuka wewa yaundocha. Okufukizwa nemwijeso dosunugurwa nemutemo. Dofukizwane upenyu wake, dozozivahu upenyu wese. Upenyu wangu iwo wechitema, iwo wafukwane wake uchena. Toda kuziva mukati meupenyu pane nguva idzo zvinhu zvinorema, pane nguva izvo zvinhu zvinooma, pane nguva apo hama dzinokusiya, shamwari dzichikusema. Asi muimbi wekwedu anoti iye, nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake hwapiwa ini
wangu wechitema wakundwa newake uchena. Mwari ngaakudzwe naishe wedu Jesu Kristu, anotifukidza nekururama kwake, anotipa nguvo yemutambo, anotipa kutanga patsva. Hazvina mhosva vanhu vaMwari kuti rufu rungauya, hazvina mhosva kuti chitema chingaridza muridzo mukati meupenyu hwako, hazvina mhosva kuti zvingatsvuka sei. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwake chete ndihwo hunopembedzwa pamberi pedenga. Tinosununguka chete kana taenda kwaari. Kana isu tikaenda kuna Jesu, anotitora sezvisikwa zvitsva. Kana munhu wava muna Kristu, wava chisikwa chitsva, zvazuro zvapfuura, zvese zvava zvitsva. Vanhu vaMwari, panguva ino zvakanaka kubata mupenderonguo yaJesu, zvakanaka kuwana rufaro rwake, zvakanaka kuwana pembedzo yake, zvakanaka kuswedera padhuze nemuponesi. Rufaro rwedu runozadziswa kana taenda pana Jesu mupi weupenyu hwedu. Kumwe kwese ijecha rinonyudza, tinosunungurwa chete kana taenda pamakumbo aJesu. Ishe werugare atibatsire tiise maziso edu kwaari Kristu, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda panguva ino nemuimba ari kutibatsira. Nangisa Jesu haana chitema, upenyu hwangu hwapiwe ini, hwedu hwechitema hwakundwa nehwake kururama. Batsira iwo Mwari. Nzendo dzatakafamba muupenyu, dzimwe dzacho dzinorwadza, dzimwe dzacho dzine maronda namavanga asingaperi, asi hakuna angatibatsira. Pamwe pacho shamwari dzakatisiya mudima guru kwazvo, hama dzikasimudza maoko nokusarema, asi Jesu hamuna wamunosema. Tinokumbirawo Mwari wedu, ruvheneko rwenyu rusvikire mukati memwoyo yedu nehana dzedu, tinzwe tichifara kuuya kuna Jesu. Tikumurei zvakaipa zvose, tikumurei zvisingakufadzii. Mutipfekedzewo nguo yomutambo, tigoimba rwiyo, tigofara, tigozivisa vamwe kuti upenyu huri muna Kristu Jesu, kusunungurwa kuri muna Kristu Jesu, rufaro ruri muna Kristu Jesu, tariro yamangwana iri muna Kristu Jesu. Tatenda Mwari kuti muchatibatsira pazvose kuramba takatarisa kwamuri, muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu tinonamata. Amen. Wachitema,